Ah, Kuchiko mablas. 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 Kuchiko mabl
hampana takurema guys unozana zongoti ndingobuda mdheni ndakunzi kona java hampana wangu zikati yapano tubam ah twaba mere blaz auskuda here blaz hampana dzizoitoke topenga tikamba ya hampana wangu kona inini indrum salad ndione socha fana undona ndakapeka suit yangu iyi wageta ah suitu Pombala kuzovura zisonge hobe boy. Da suit mbana yekwa passion java hey man, wakuikanganwe. Blaz. Yeye yeah. Yakasviba yeye. Yeye. Yeah. Eh. Ayo ndoinoita manje. Mungatotsvaga imwe. Aiwa. Iye yeah, manje ndoyakaipa honeka nakakala kaikai kanenga tata. Tina ka Blaz. Aiwa. Ine tina. Ine tina. Eh. Aiwa. Iyoyo bo manje. Ah Blaz mungona chi? Imichitoro waji sekore nyima izi. Ndobva ndaita zi? Ndobva ndaiwacha. Pamunozo dzoka iminingaita kuse ninge yaoma. Saka boma pana, ugona manje wasimbisa, ugona manje mangwana nenda kapedzi, right? Eh bo nda kutoka sota. Bomba na ukusala uchengetedze batini, right? Eh bo blast. Kuyo ukuenda kupi kwe? Ndikudzoka mani we. Blast. Ah blast. Mina ndikudzei. I'm fine man. Stop wasting my time man. Taranya yako kuda kuti chikwe. Ko blast makutokuluma futi. Birito anonyepo uyu sutenyi yakwiriswa tizwi nana tizwi sutenyi oh sutu my own property given by Patron Java eh eh vivere sutenyi yaenda na tizwi uyu tizwi uyu ngoma aipeka mamvempo uyu fana kuti chipe yaenda na tizwi uyu ai wandi tonomona andi tonomunoza kwanaka eh ndokuziya lombo mona chifapa ne bebrenyu ah ane sutu yangu plus bebrangu my god mb eh Blas kamito ziya favorite place ye bibrenyu ka ndokwanenge atina naye kozi anga itoto zvida kuenda out for a date ne bibrenyu date manje bibrenyu ka rinoenda ku Chicago mbano ku Chicago that's a favorite place Blas vazvo yandi tsvaga munhu kozi suti ne bibi zviri ikoko eh but taura kwe kozi mangwana da kuenda meeting hanje yo babe How are you? I'm okay. Baby, I'm going to come in. You are looking good. Thanks. I'm going to go to the link in the baby. I'm going to be smart. I'm going to be peace. I'm going to go. But the born suit is going to be a friend. I'm going to take one. Take one. And Tom was really take one. Suit is going to be a friend. Suti akapana nyangu. Inini ndikuti shumba fanya ndine lingi naye. Sorry kani. Tixi yaida kumuona. Nasi ndikumurova Tixi. Sorry. Ah, right kwasho. Ah, bati bebe ka. Ah, usatona nena Tixi anije. Andikwete suti. Iwa nomsa. Iwa nomsa. Bisa suti yangu. Suti yangu ndakwe ni submitting. Bisa suti yangu mfano. Nomsa, this is my suit for my meeting. Jambo moja huyu. Ndiyangu. Kosa kwa ukubvisireka nairi yako. Nekutesta kwa ndokuita papa munhu suit yangu my suit Blaz zvirwarikwa mbokuzo idzi ndi trust ye zvangu inini I'm not trusting one. I'm going to sell this house and kick her out. Hey, you. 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 Hey, you.